inozva zvimuduru matombo aya matombo emazana inenge iri mhepo matombo aya isatanism. Okay. Munhu anotengesa dombo isatanism izvi kuti vana vakupenga mwana unomubereka zvakanaka anopedzisira kuita zvisina basa zvekuti mubereke unenge wakaberekera mwana wako uchitarisira kuti achaitawo zvakanaka then akadya chinhu chiya chinonzi dombo chiya pfungwa dzake tapagati mwana haachateerera. Ndifunga mai vakauya pana last week yo Sekuru ndatambura ndakaona clip renyita kuti matomba ndatambura nevana ndatano vanyengetedze vakauya pano ndakavapa mushonga wangu inini panapo we ndo mushonga wangu wekuti kana kuchipatara chaiwo kuda vafana ndombotitsvaga ndo unodrena dombo rese 1 spoon kumpa iyoyi munisa mvura munisa mpoti munisa porridge spoon 1 yakadai so kumisa porridge covered ndakamupa wedombo akaenda kumba akasvika kweko yaiwa anochaya nokutsa achidrena dombo riya. Okay. Then wapedza kudya mushongawo hauchada kuriona kana parinoputiwa hauripute unotoritiza. Okay. Ndofunga ndakapa vakomana vazukuru vangu ava mushongawo ndikati ngavaende vozodzoka next ndikati after 3 days ndazovabvunza ndikati right ofa zvanzi Sekuru ndasiya handichasvuta but challenge yasara ndeyekuti 4G iyi hairi nani zvayo ndo yasara. Alright. Muchipedza rega timbonzwa namai gogo makadini nditsananguriwo kubva pakatanga dambudziko renyu revana kana munhu akuti tine dambudziko revana vanodhakwa ndibvisei tiri kurena kubvisai masiki enyu ndinyatsonzwa. Dambudziko iri ratovapo kutanga gore rino ndo parakanyanya kunyanyisa waiti chero anga asingachateereri kuteerera chaiko haateereri kutondituka achindishauta haunoti ndimai kana kuti ndiani anga kutondibvunza zvekutoti imimi chibvai pano panapa ndipo baba vangu imi bvai pano ndisati ndigare pano ndega panapa nabasa nemi uye kuba ndimwe kumwe kwandishungurudza zvikuru. Chese chokudya chese ndanda kutotora ndichingisa mubedroom ndichiisa mubedroom ndomondorara nezvi ndomatova mukitchen ndomatova chii zvese. Ukatenga grocery shuga flour chii unotora achina kunotengesera manext door nomumaraini kuti awane kutenga chii dombo remanje. Saka zvanga zvaandishungurudza kwenguva yakareba ndoita sei kuba chero hembe dzangu chaidzi ndinoshaya kana majuzi angu kana zvisweta zvangu aida kuti atengesa awane mari yekuita sei yekutenga dombo iroro. Aimuka usiku 1 o'clock 2 o'clock kubatidza stofu wobika chero tikadya tese chikafu tadya zvakanaka naka tapedza tarara anomuka utogurubudza mabhoti kutanga kubika futi kuti 1 akaona kana kabhiji naro nemadomasi zvese mafuta aenda achidira futa rokuti supu yacho inenge ari mafuta panokuti aite supu anoita mafuta endo supu. Saka kana bhajeti yacho ndaashaya kundoita sei izvi zvanga kupedzisira chiya stove iri on apedza kugera kudaro ndopebuka rimwe zuva mumba chichapititi kutitika mumba kuda mubedroom ndichimhanya kuchii one stove yakati piriri nepoto anotora kana nzondwa dzehuku
musoro ndikauraya kuti ndosiya pasaidi ndozvaanomuka otora futoisa pamoto obika iye ombotiregai mbonorara mumba mese kuitika wakazvita about 5 times izvezvi zvazvatanga futi papata ne 2 days last week akazvita futi kusiya story iri on saka dambudziko iri ndanetseka naro zvikuru shayo ndiita sei pane kwamakamboendere ndakamboenda zvokufamba ndakafamba kwenguva yakareba hapana pasina kusvika kakawandisa asi unenge uchingotaurirwa kuti zvinopera asi hazvidi hazviperi ndakapedza ndazoenda kutapuwe episode nanhasi beba ira ndotowana riri mumba anga atobeba iri roshanda for 4 years nebepa iro riri ukangoona ndobva ndambomusungisa tozonza mwoyo wekubereka warwadza takaita 3 days achienda kukoti achinzi dzokerai muzayamungona dzokerai iye ariko pakupedzisira manje achibva azonzi tikuona mukomana wekuti njere dzakasi atori zvakanaka saka chimbotorai mwana weminde naye kumba kana maenda naye toona kuti isisi tozomuita sei hanzi toona kuti chii kana aramba achidaro muzodzoka naye musi wakati taenda kudaro musi wekuti wacho iyoyo akatanga kuchema manje kuchema kuti mama achitaura nechirungu I'm your son, mama. Don't do that, mama. Ndobva ndamunzwa tsitsi ndikataiwa chirega ndinde naye tokusodzoka naye saka ndauzombokudzokeera futi takabva tatanga kuenda kugomo kuti anoonekwa kuti chii gomo kuya manje akanzi every week unofanira kuti upotochiya panapa tichitaura newe chiita sei ndongati angenda 1 week yechitubva atanga kuramba mapirisi aya haachamwe futi amasiya saka ndapedza ndangoregera ndashaya kuti ndiita sei saka ndanangogara chingova nedambudziko rangiro zvangodaro kusvikira izvezvizvi ipapo paakapiwa mushonga nasekuru kuti muzoziva kuti sekuru zvakafamba sei ndauza kuti makazviona sei muti wamazoya kunoko vakati chii sekuru pane mwana wangu mukomana mwana wangu inamba 3 akati makusena acho ndopaatanga kuherereka parodhi aine bhodhoro redoro achiita sei ndine imba yangu inini ndine imba yangu kwekwe zvikakuzi zvisina nebasa zvaingotaura zvokuti ndakatanga kunyara kuti wanga angoita zvekufamba nerodhi kudai kuti ndiwanaka nemanext door vakatomuunganira ini kuti ndibude ndanyara saka ndobva ndafonera mwana wangu mukomana anopinda chechi kwamasha ndopaakabva azouya angoendesa mudzimai wake kuchechi nevana iye achibva auya zvikanzi mama chii ndikati ndozvozvizvi uripi zvika ndatomuona ndasangana naye kurodhi angoti hablazi saka ndamusiya uko zvikanzi ndakaona sekuru vamwe vanobatsira ngeti kupiko muchi pasitachi pasita FM saka ngatimbozama ikoko kana kuti toenda kungoma huru zvikanzi asi kungoma huru vati tinoda kuti auye aine tsamba yekuzika mudzi wakarwara kwenguva yakadai tsamba yanga achishandisa masi tsamba yacho asina akabharwa kadhi rake saka totanga futi pazvazviite zvikanzi aiwa ndikati aiwa ngatimbendai kwasekuru ndimbonoona kuti zvakamira sei saka ndokuya kwatakaita uyu mwana wanga akabva atanga kufona vaatawana sekuru zvikanzi ndiri pakati saka munokwanisa here kusvika saka musi wacho nayo akanonoka kuonekwa kuti ari papi neuyuwo anga asiripo akatozozivawo leta saka time ndomba dzatopera takatombosvika
panzwe family pafamily city tikatogara ipapo kufona foni yakuramba kuita zaza twamwa pasi 3 tikati iwo vanga vati 4 dzikashaya chiriga irikuya saka tikati angeridzokera kumba batazomuka tishoya futi patakazosvika tichiona sekura saka zvavakatiita zvacho izvozvo ndakaona kuti ndinogutsikana zvinhu vabva vapuwa mushonga sekutaura waita sekuru hapana akarara usiku ihwohwo vachichaya nokurudzi uye akabva ati kumba kwangu mama ina handichaenda ndotorara kuno kwababa vake saka tati pamwe chete ikoko uyo akarara achingobuda uyo akapedzisira asingachaendi panze aungetira magumbezimo ndimanga aungeti kuzofuma mangwana uyo akamanikidzira kuenda kubasa uyo akasoya achingova pazuva akapinda mba achirutsa akamborara pazuva akati saka time wakazobuda mheni kuti dzadziri munguva paakanoita nguva tikati izvi wabuda ari kuenda kunoitei pamwe chatunosvuta futi amen saka takazodzoka futi after 3 days Sekuru akati chimbovasiyai pano saka ndokuvasiya kwandakaita ndichizodzoka nhasi. Okay. Rekaiti mbonzo wako na mukoma. Ndakumubvunza wa muchidimbu. Makatanga sei kunwa dombo iri? Aiwa aina ndipiri dombo. Nina wangu ndiani tune mecho. Mbanje. Nina wangu. Murembanje. Ikatiri pane minina. Mbanje nezvidoro zvezvi. Zvisenzi zvezvi. Munina wakatanga sei kunwa dori? Makatanga sei kuti kuzonzwa kuti iri ndodo randada kunwa zvakatanga sei? Ndiani akati kwauri ngatinwe dori iri ndo chairo chairo? Pai ini ndafamba kandauya kunogwa ndakusangana nazvo. Unozwa kuti kunyatsotsanangurira kuti kana pane munhu anogona kunge achiona ndakasangana nedambudziko rako. Handiti matangira wakaita nevamwe vasati vatanga vabva vaziva kuti izvi zvinhu izvi hazvina kunaka. Mafirimu ndakazvona mafirimu. Slide angotangona zviri mufirimu kuti kana mbotraya zvinhu zvinoitwa mufirimu timona zvichinoitika ndobva ndakatraya slide matizo endaitoshanda nditinda kubasa saka ndakatanga izvozvo ndakazona mari angepeyese yakaperera ikoko ndangotenga zvinhu izvozvo chete. Zvinonaka zvinoita sei? Zvinotesta sei? Hai slide handingangoputa futi aipa yaunomunzwa waputa futi ndozvaunomunzwa zvava kuzozvisiya manje. Kuzisiya zvinosika but hamuna kuzvisiya kakusvika mai vasitanga kutofamba ivo vega. Haiyo ndo vanonga muvhungiro but ndisina kuzviita iye kuti pamwe dzinonguva ndichiputa nefocha kana doro ndinowanzonditaka zvakadandisikandisingamwe doro zvangu pese pese. Saka ine tingati wasiya here kana kuti uda kusiya chii? Handinokusiya kuti panazvitrai ndakarozvidiwa kuitira kutorwadza ndakarozviwa kudungu kutorwadza kusatombodiwa musystem mangu saka nditokurudzira kutozisiyawo. Handiti ndanzwa amai achichema kuti kubirwa kuita sei kureva zvichaitika izvi. Zvichaitika ndozvasitaura nasekuru kunzi zvinoshandiswa nemasitani the spirit of devil ungawabatwa nemweya wekuba wasatani simugarisano wavangaita pana vanongana ngochira kana foni yangu komairapa kuti havaisiya pakandiitora ungamunzwa it's drug rinobiwa rinorohwa nematsotsi na-armed robbery saka vati moisusu vanhu vangangogara murokesheni tikariputa toita sei ndopakuzopinda matakshop evanhu vekuba kana kuba zvinhu zvemumba inanga nambeta crime yekuba zvinhu zvemumba kana kuita sei yekuba zvinhu zvekupinda mudzimba dzevanhu ndakangoba zvinhu zvepamba noti kuti pamanext door asi mumba asi dai wakaramba uchirova kuda kutozipedzera wabhozi zviromba zvakapera ndapedzera kutowana zvevanhu saka ndakarozvinoti acha zvazviiti izvi zvinonipa mweya wekuti ndibe kana ndisina mari yacho saka zvitorina ndikuti hangufodi kana handisina ndikaona anenge anayo ndongoti ndikatowa ndokatwa zvopera noti kuti chinhu chakatangise dongo ona munhu wozarikatike kupa chikafu pazvinofamba sei kuti wambodya wozomuka futi zvakaitwa namai kumatime otanga futi kubika chii chinenge chakuitika? izvonge ndisina kuguta ndo reaction yacho. Asi rinodyawo chikafu dombo racho kana uchinga uri rinotodya chikafu
Kwe mkoma renyi dambudziko mati manga rakarembanje. Muchiri kurowana nazo. Ndicharowa sara musangana dzanambutsaka. Saka. Saka imi muito sei kuti mubatsire amai vasununguke, amai vatambura vanhu. Maona kana muchembera akufamba kudai zonoza nezera iyi. Tinofanira kuita kutochengeta ana mai avo. Kana amai vakufambira nyaya yako iwe semurume. Muito sei imi michikamu chamungaplay kuti dambudziko ripere chi. Sekuru vataura amai vataura. Pane zvinenge zvichiitika. Muito sei. Notete tikutaura tiri soba. Ndizvo. Muita sei imi sevakomana. Haungakurudzirana kuti muziya semina kuti atomuzoti haasiya nazvo imadogara ndakatonti haasiya nazvo zvizo zvauri kuti izvo vanogara vaitokondifonera kuti adai atanga futi mazvoni handinomukurudzira izvozvo neniwo futi ndaita kuti muna muchembera vakatichengeta vateza kuchikoro zvese but inde zvangoyeni kuti tichivachengeta mina unoita mukutaura kuti haungati mai vaishuga yanya vanotengerwa kana vanhu vakandiya tovatengera isusu utora wotengesa mazvona manje zvinhu zvinobatsira chii ndaitomboutsanangurada kuti usadaro iwe sezvo kuti utovatengera wautowabika mazvona matora kuti maitomira kubasa basa chakazita kuti muregere basa jili nonoka wakadhakwa saka pamaipita muri wangani it's a game saka gang iri chiriko munogara kupi mimame nagara kambuzumu vana wavaiputa navo kana kuti amai vamaitora navo zvinezvi vachiriko saka unozviita sei kuti ubve pavana kuti nditi avoid I must have to find a job ndezvokuita nabasa sort of like out of Harare and out of Kambuzumu so ndisaswere mulocation ndiavoid zvinhu izvozvo ndiwana zvimwe zvinhu zvekuita. Sekuru mati makavapa mushonga handiti havana kurara vachiita zvavaita izvi saka akazodzokera kununwa chii chinoitika ipapapa haacharida bhozi mushonga uyo wakapinda musystem mako akungoputa pane zvaanonzwa zvinoitika musystem mako saka pa ini nehanguka chandinosimbisawo kuti tinyire Zimbabwe kune vanotengesa kune vatengi ndachikumbirisa kuti dei government yanzwawo tsitsi nechirongwa ichi please is satanism zvinhu zvazvina kunaka ende vese kana munhu akutaura akarwa anenge akutongozwa amene zvinenge zvichiitika kubrain kwake dzendzichisheka mazvona saka ndinokumbirisawo zvangu kuti vanotengesawo kana vachionawo please imari zvayo but uri kukuwadza vanhu vari kukuvara havasi vege vavo Sekuru tine vanhu vakawanda foni yangu inototigara ichitorira kunyanya vabereki vari kuchema nevana vari kuita zvemadrugs ngavauye pano tivagadzirisi vanouya pano tomubata uye chandotenda ndakamubata haana kana kuda kutiza kugara ke panapo kuti shamwari dzake dzeita nadzedzeka zvipere uyu ngoma ndachenda ake kubasa kutendina yake panapo zvake mari anenge achitambira vamwe afana anenge achiona mari yake chinyi yomumwe but haana mamovement anobuda pakwarantine panapo pakwarantine kusvika tichitsokona kuti system ye zvapera here timuchembere mwana wenyu dongero isatanism isatanist zvokuti yobonongo zvitopu wondozviziva kuti zvandikuita ndizvekisatani but kuti uzvidzora ukwanisi saka iwe kuona mwana wako akurova chidombo cheche mbereki iwe uchirega kupindwa nekunzi anondishaudha anondituka gadzirisa mwana wako asati apinda musatanist nguva ichiripo ipapo ndikubataurisa ipapo mugadzirise nokutorega kumugadzirisa uchapinda mudambudziko anofira mujeri pfungwa dzinoenda
ampengo agaenga akuita zvaanoda bozi wakachiputa unongo apfuma wane makombi wane mabhazi wane ndege nyika ineswa kutotonga ndiyako watova president mazvona usiku haurare pungwe chikafu hauchada kuda zvine mafuta zvine shuga zvinotapira tapira mazvona saka iwe kuona mwana wakapinda muchisatanism chochoka kunidza rega kuramba kunzi nokuti anondishaudha nekuti anozondituka aiwa ukutokanganisa isusu kuchipatara anopedza mawiki sipana apedza mawiki kungomupa chete mushonga ukata break yega anokuudza kana ukamubvunza kuti kanjani anokutaura kuti sekuru makanyanya anokutaurira kuti sekuruka zvimwe zvese tingaite but mushonga wenyu wakaipa bhosi tinonodrina utsinga dzinge dzichifamba dzichigwina unazvoona chaya hanzi namai wakapedzera wautodza kana kana toilet wangoti pauri pa zvinhu zvinonyadzisa unodza manyarira uri kuita ndo manyarira avaita pawaipopota uchifamba da kuti situation dzacho uri kufanana kwadzinoita uri kunyarira kutaura kuti waipanzira machira saka chifunga kuti amai vako vainyara sei pawaifamba mastriti vachingo uchiita izvaizvo handikona mamirira zvakaita anditi saka kuda kuti chii kuna amai izvinezvi uda kuti chii kuna amai vako titozoziva kuti mangwana ivo ndowakaita sei ndowakazvitaura patoregerero vacho vanenge kutovapa condition yekuti vanofanira kunzwisisa nekuti hapana mwana asingatadzi hatisi kuregerero uri kuvaudza inini ndiri mwana wafuti handiti ndakavatarisa ndamai vangu ndikoti uninawo ndoda mashoko anobva pasi pemwoyo wako pekuti even mangwana wakatadza inini ndinouya futi kuna amai kuti aiwa paipai mwana akaita sei akakumbira unoziva chinonzi kutanda bodzo amai vanogona kukuregera izvozvizvi panyama nekuti vataura kuti vakakuregerera even pavakakusungisa but pamberi apo midzimu yavo inogona kunge chiri yakaita yakatsamwa sandoda mashoko anobva kwauri iweweka anoti even kana ivo vachitaura kana kuhama dzavo zvinoratidza kuti no mwana wangu akazvita nerudo ende achiziva zvishuwa kuti akaita sei akatadza ndosaka amai dai amai vasingakude vangadai vasina kufamba kusvika panapa kuti uite sei vachikuda kuona upenyu hwako ramangwana rako rakaita sei rakanaka saka ndoda kuti toda kunzwa mashoko anobva kwauri iwewe pasi pemwoyo wako pekuti kana tega tinogona kuti zvechokwadi muningi nawo daita sei aikumbira regero ava ndamai vedu tese isusu tiri vakomwa wako toda kunzwa mashoko anobva pakati pemwoyo kwako uchikumbira regero kuna amai kana usingadika asi wakumanikidzi usazvimanikidzi yako kana usingatiti ano yandidi but kana uchizvinzwawo kuti kuzvipfeka kuti izvi ndo zvandiri kuda amai varipo sekuru varipo mukoma varipo taura kuna amai kubva pawakatanga kusvika pari zvino kusvika vazosvika pazuva ranhasi taura tinzi aishuvira kuti vanhu vatobasa newana tambiga kuti ndazoshandawo chazovachengera kana mudziyo anda chimwe chinhu chikuru chekuti vakwanisa kundiregera handiti zvandokwanisa vari kuita handiti zvinotenda mukoma wari pa ndoita zingeri uchiata siye mbanje uyu mbanje kanjani ndabvura ndambodzitanga hauchadzida here makamushandirawo kuti vese ndakapa 1 minute saka kubva pamakachandwa nasi kuti hamusati madzitsvaga hamuna mbodziputawo makatuka amai aiwa handina kodhakwa china chitadza kuchengeta mudzimai akakuroenda mwana mari kubhawa ndo zvakachiitiko uyu wanga asingaiti zvokutituka asi kungodhakwa tazaziva zvaari kuita mukadzi hachazivi kunochengetwa vana vanochengetwa unotouya nepese unoenda asina kubva yasetwa zvisetelefona nekuti atenganganu ashana kukuru
Bluff you. Ashanda kubluff Westgate. Saka wana mari akona kuenda kuBhawa. Angwana mari kuBhawa. Akomana matambudza muchembera. Ndakapererwa kushaya ndoita sei. Anditi. Kana kutorarama muBhawa macho. Wanga izvo zvangati kutorarama muBhawa imo. Saka kuseni makumba pera kumudzimai munoti chinengo. Kana kuti maiti chi. Aidzanya hazvichaitika pambira kuti angotora zvidzinya. Maiti chi kana masvika kumukadzi kwako. Ndasandaona mari. Asana tambira. Alright. Asana tambira. Mami ni vana. No. Ana 3. Usikana usi. Hey. Saka mwedzi unozopera makuita sei manje? Handirangu keki. Kutumba mwane chikamu. Mari chikamu. Manje achaiti zvakanaka kamunenge akuita zvikwereti. Kana kubasa ikoko zvikwereti. Atambira futi yozorewa. Wosikaduka asana keke kuhorova futi zvaari kurova. Saka mumba machinogara toanza. Izvo zvimukazi atina mubari. Tohodha madomasi chichi. Foni matenga ngani? Adzichaverengei. Unongochikesha maurere ko. Aiwa angani. Kudhaki koyo rako nokusecha kana. Handiti. Sekuru, vimbisai ruzhinji rweZimbabwe takatasana nenyaya yekudhakwa iyi. Tanzwa mabatsiro amaita mhuri nemuchemberi. Right, muri Zimbabwe ndinoti kana pane murume chidhakwa angave mwana kunyanya wedomba wapolisi uyai nawo tibatsirane timbotsvana patinogona napo tichisecha kuti dombo ribude. Kazhinji vemutemo ndinovaiswawo kuti please ngavashande kunyanyanya vanotengesa madrugs. Zvingaite ngezvana dombo mbanje ingatova nani mbanje than dombo rakanyanya. Government ngatibatsiranei kurwisa chidambudziko redombo. Dombo mnatengesa dombo satanism. Ine vafungira anga ndatodanzi nini ndini Major Street ndaitongoti munhu wedombo anofana kupiwa zvekuma 5 years kutombo mukanganwa kuti kune munhu ari mukati. Saka ndokumbirisawo zvangu kuti ruzhinji rweZimbabwe vane vana kutowo matombo ngatibatsiranei. Next time chandada kuchiita manje apa ndangonyara kutaura zvangu. Mutemo wandada kuchiita manje kuti next time nakaya nedombo anoputa dombo yawe ndomubvunza kuti iyo dombo waitenga kupi toenda parinotengeswa pache papa vanhu vachobatiwa vese pamwe zvingadzikirwa hameno mazvinzwisaka. Saka ndo zvandikutoshuva kuti dei dombo please ndataura katatu dombo rikuwadza vana vechidiki vakukanganisa upenyu hwavo vakutadza kuzvishandira. Munhu akaputa dombo achakwanisa kuenda kubasa achafunga mamwe mabasa anenge akuba zvemumba apedza kuba masaidi mbavha dzowanda kujeri nenyaya yekuti munhu anenge adhapa achashandisa pfungwa dzake dziri normal. Ndo mashoko angu andise kuruzhinji rweZimbabwe. Cheka dzese cheka kuita mapisipisi Hembe. zvimwe zvinongotoka zvinoraswa kumarabo. Ko uri kuita ichi iyo zvari kurara pasi mubhedha wakawasiwa nomukoma wakari kuBotswana akautema wese kupadza chose. Ko uri kuita hanzi wasakara. Sakana wasakara watenga mumwe here zvauri kupisa. Aiwa kuzvino uri kuzviita unotosundidzirwa kuti siyai ndikuita zvandikuita siyai. Hembe dzese hasina. Uya chagara pa 7 days bana. Unkomana ngwenda. Tinaye. Nditi uza chikomana. 7 days tinewe pano. Kana kurara. Anorara zvekuita musoro wese wezuva. Uzitanga kuti paanomuka otanga kutsvaka manje chikafu ubva abuda ubva aenda. Mwezi waharara anotongeta ma-up and down. Kwira nokudzika. Ungodzo uri kushayisa hope kana uri kuita sei? Unoshayisa hope chiite ungoguda. Ezvi zvimba mune firiji imwe yasekuru yacho imwe yakatadza kukwana kumba kwavo inenge ichinzi katarisa uku sundudzi yatarisa uku yatarisa uku
kana uchatwa chitoera memi chambonzisi yotemwa musore usiku wese akabuda adzokera achingodaro awisi pachena pakusa shuga ineta 2 days yatopera 2 kg anogwira futi shuga yanda zvinotapira pamba pane nzimbe dziripo isi anambuzi atatema kana 1 ndiye atodzipedza ega usiku pakati pousiku ungozoona majangashisha rakangoko izvo dzakupera kana uri semuriwo anoita zvokutema achikora nemwana usiku ihwohwo wotobika asi iviti kana chinhu maputi chaiyo chaiyo maambona maputi anonzi aneswa rego anokanga maputi wesa salt akaona rego yoiswa futi wodya saka vaunini chimbota chiko chiri mbenge chiti kana pamunenge pane muchimovha firiji pauchida chii chinenge chiti anechinja order zani pamachinja order mpamacha hachairi wasaka firiji munoita maminitsi mangani kuichinja haiti idhipi kana ndisvaira vanhu vangoti handingambosiye mari ari pasi pefiriji chichaira pakati pousiku vanhu vakarara pakati pousiku here aiwa anoti pakati ndozvaungochiita setinongosingazivi zvangu batitokutaura izvozvo ngatondoudza ndozvamutoita zvinopera